Kutanga. Ndinokwazisai muzita raIshe vedu Jesu Kristu tisangana zvakare mumhuri yeShailo panguva ino yekukurudzirana nekusimbisana mushoko raMwari. Ndichaverenga kubva kuna John chapter number 14 verse 16 kusvika pa verse 18. I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever, the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you and will be in you. I will not leave you orphans, but I will come to you. Ndinoda kugoverana nemi panguva ino shoko rinoti hausi wega murwendo rweupenyu. You are not alone in the journey of life. You are not alone in the struggles of life. You are not alone in whatever situation yauri kutarisana nayo neyawakatarisana nayo panguva iyoyi. Pana pataverenga mashoko a Jesu Kristu akuonekana navadzidzi vake achitaura nawo mashoko okupedzisira ekuenda kwake achidzokera kuna Baba. Vakanga vafamba naye kwenguva yakareba ari shamwari kwavari, ari mutungamiriri, ari a provider, ari a companion. They were excited as they were traveling in their lives with Jesus. Panapa Jesu uri kuvaudza kuti ndakuenda kuna Baba. Just after I'm crucified, I'll rise again from the dead, and I will ascend to the Father. Vanonetseka mumwoyo mavo, ndo panonzi naJesu, ndichanamata kuna Baba, uchakutumirai mumwe mubatsiri, another helper, that he may abide with you forever. Another helper. Ndoda kutsanangura vara not another in Greek. Pane mavara maviri pachiGreek anonzi another. Rekutanga it's allos, that means another of the same kind. Then heteros, another of a different kind. Vara rakashaniswa na Jesu panapa ndrekuti another of the same kind. In other words, unoti Mwari uchakupai umwe munyaradzi akafanana neni, achaita zvandakaita pamwechete ndichifamba nemi, uchakuratidzai zvandakakuratidzai ndichifamba nemi. There's another of the same kind, another like me, another helper. The word helper in Greek is parakletos, meaning a teacher, meaning a friend who is called alongside to come and walk with you, to come and help you, to come and stand by you, to come and give you counsel, advice and direction. So mayamchene pano uya unonzi uchauya ari another helper, another parakletos. Let me say to you, child of God, wherever you are and whoever you are, situation ya wakatarasana nayo, you are not alone in the journey of life. Just unoti uchagara nemi nokusingaperi, uchapinda mamuri agare mamuri, iye muyamchene unewe, muyamchene unofamba newe. Psalms 139 pane verse note, where shall I run away from the presence of your Spirit? Wherever we are, the Holy Ghost is omnipresent. He is present with you to help you, to comfort you, to guide you, to intercede for you, to give you counsel and direction. But verse 18 onoti, I will not leave you as orphans. My orphans nerera vanhu vari bereaved, nerera vanhu vari desolate, nerera vanhu vari miserable, vasina guidance, vasina protection. Just onoti iye, the Holy Ghost will give you parental guidance, parental protection, parental help and assistance. You are not alone in the journey of life. Don't feel abandoned. Don't feel forsaken. Don't feel alone. Even in the deserts of life, you are not alone. In the wilderness of life, you are not alone. In darkness, you are not alone. During the day, you are not alone. In the times of sorrow and joy, you are not alone. Ausiwega murwendo rweupenyu, muyamchene unofamba newe, muyamchene unewe. Mwari akutire zvakanaka, inzwa uvepo waMwari kuti unewe, wakavata wakamuka uchifamba wakarara everywhere, uri muhondo dzoupenyu. Ndiye unonzi when the enemy comes in like a flood,
the Holy Spirit will raise a standard against him. He will fight for you. He will fight those battles that you are not able to fight. Hondo dzomngeya dzemadhimoni anorwa newe, varoi vanorwa newe, hondo dzausingazivi nedzausingaoni, mweya mutsvene unodziziva unodziona. You are not alone in the journey of life. You are not alone in the struggles of life. Mwari unewe nokusingaperi, mweya mutsvene unogara newe, unogara mamuri. Mugamuchire, practice presence ya mweya mutsvene. Taura naye, mupe upenyu wako akutungamirire, mupe mhuri yako, mupe basa rako, mupe nyaya dzako, mweya mutsvene afambe newe akutungamirire. You are not alone in the journey of life. God bless you. Amen.